Kazivai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Sekutaura kwedu pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogononge tiinayo inopinduruka neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka kune watanga kutibata nhasi tinokukokaiwo nemiwo kuti sunungukai kutumira mibvunzo yenyu yamunogona muinayo. Munogona kuitumira ipo panapa pachirongwa pano kana kutumira kunhamba dzinoti 772918335 then towana nguva yekutarisa mibvunzo yenyu tichibatsirana. Toda kuverenga mubvunzo wabvunzwa panapa nhasi uri kuti iwo konai pastor, vari kunzi vanakomana vaMwari pana Genesis 6 verse 1 to 2 ingirozi here? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa nai pastor. Pana Genesis 6 verse 1 to 2 pari kunzi vanakomana vaMwari apo dzaiva ngirozi here? Regai tange taverenga Genesis 6 verse 1 to 2 yacho. Genesis 6 verse 1 and 2. Now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born to them, that the sons of God saw the daughters of men that they were beautiful, and they took wives for themselves of all whom they chose. Vanatanga nekutoti haazimu abvunza uyu chete ane pfungwa idzodzo. Kune vanhu vakawanda vanotodzidzisa kudaro kuti vari kunzi vanakomana vaMwari dzaiva ngirozi dzakaona vanasikana vevanhu panyika kuti vakanaka dzikabva kudenga dzikauya dzikaroora vanhu. Now gaitange tabva tatouverenga Matthew 22 verse 29 tisati tatsanangura kuti ndivanani vanakomana vaMwari. Matthew 22 verse ya 29 inoti iyo panapa, Jesus answered and said to them, you are mistaken, not knowing the scriptures nor the power of God. Verse 30. For in the resurrection they neither marry nor are given in marriage, but are like angels of God in heaven. So Jesu arikutoti marashika nekuti hamusi kuziva magwaro kana simba raMwari. Nekuti kana vanhu vaponeswa vakudenga vanenge vaita sengirozi, vanenge vasarori kana kuroorwa. In other words, Christ arikutotudza kuti ngirozi hadziroori kana kuroorwa. Saka ukaona munhu anoti ngirozi dzakaroora vanhu, unotomuti marashika nekusaziva magwaro. Ngirozi hadziroori. Ndozotaurwa naJesu Kristu panapa. Saka kana dzisiri ngirozi, saka vanakomana vaMwari vacho ndivanani? Now mukadzoka kuna chapter 4 yaGenesis iyoyo, panototanga pachibva pataurwa kuti Adam naEve vakaita vanakomana vairi, Cain naAbel. Cain akauraya Abel. Abel akaurayiwa naCain asati ane mwana. Then after the death of Abel, tinonzwa kuti Cain audzwa naMwari kuti he shall be a fugitive and a vagabond, uchava mudzungairi nomutizi panyika. Akabva paigara vabereki vake, he went further east in the land of Nod, akanogara ikoko. Bible rinobva rati, and he knew his wife and she conceived, akazvara mwana ainzi Enoch. Enoch akazvara mwana ainzi Irad. Irad akazvara mwana ainzi Mehujahel. Mehujahel akazvara mwana ainzi Methusahel. Methusahel akazvara mwana ainzi Lamech. Lamech became the first man to marry 2 wives. And mukaenda pana chapter 4 verse 23 zvinonzi mumwe musaka wake kumadzimai ake Ada and Zila, achibva ataura navo akati kana Cain achitsibwa kanomwe nekuti akauraya munhu, ini ndotsibwa ka 70 times 7. Saka tiri kuona kuti kunod kune dzinza riri kutokura ikoko rinobva pana Cain, rinobva pana Cain kuti tisvika pana Lamech, the first polygamist. But chii chakasara chichiitika paEden? Chakasara chichiitika paEden, verse 25 ya chapter 4 inobva kuti Adam knew his wife again, and she conceived and gave birth to another son, akamutumidza zita rekuti Seth, because she said, ndawana mwana atsiva nzvimbo yaAbel akafa nekuurayiwa naCain. And Seth also had a child, and they named him Enosh, and men began to call upon the name of God. Saka pane madzinza maviri. Pane dzinza riri kukura kunod, further east, rine vanhu vanozikamwa neumhondi, rine vanhu vanozikamwa nekuti Mwari akati mudzimai umwe iwe anoroora vairi. Koita dzinza riri kukura panapa pagarden reEden. Dzinza iroro rinozikamwa nekuungana vachinamata Mwari. Saka mukaverenga nhoroondo yedzinza iroro ndo rinonosvika kuna Noah. Because inobva iti Shemu akaita mwana wake akamutumidza zita rekuti Enosh. Enosh akamutumidza zita, akaitawo mwana akamutumidza kuti Kainan. Kainan akaitawo mwana akamutumidza kuti Mahalalel. Mahalalel akaita mwana ainzi Jared. Jared akaita mwana ainzi Enoch. Enoch akaita mwana ainzi Metusela. Metusela akaita mwana ainzi Lamech. Lamech akaita mwana ainzi Noah. Noah baba wa Shemu, baba wa Faksad, zvichienda zvakadaro. Saka madzinza iwaya ari 2 ndo pari kubva ari kunzi madzinza
evanakomana vaMwari nedzinza revanasikana vevanhu. Because Cain paanobarwa pana Genesis chapter 4 verse 1 and 2 panonzi ndawana munhu ndichibatsirwa naMwari. When Cain was born, ndawana munhu. Saka panozonzi vanasikana vemunhu vakanga vakanaka, vanakomana vaMwari vakaona vanasikana vemunhu kuti vakanaka. So when you come now to Luke chapter 3, mukatangira pavhesi ya36, because Luke anotipa genealogy yaJesu kudzoka kusvika kuna Adam. Pavhesi ya36, if I'm not mistaken, inotanga nekuti Canaan was the son of Arphaxad, who was the son of Shem, who was the son of Noah, who was the son of Lamech, who was the son of Methuselah, who was the son of Enoch, who was the son of Jared, who was the son of Mahalalel, who was the son of Canaan, who was the son of Enosh, who was the son of Seth, who was the son of Adam, who was the son of God. Saka zviri pachena kuti Bible kana ichitaura about the sons of God, harisi kutaura ngirozi, riri kutaura vanhu vaiteerera Mwari, because dzinza rakabva pana Seti ndo riri kunzi vakaungana vachinamata Mwari. Dzinza raCain ndo riri kuenderera mberi nekuramba richipandukira zano raMwari. Zvakadaro zvekutoti Lamech, a great grandson of Cain, anotobheja kuti if Cain will be avenged 7 times, ini I will be avenged 70 times 7 times. Saka vari kunzi vanakomana vaMwari pana Genesis chapter 6 hadzizi ngirozi, because number 1, ngirozi hadzitorori in the first place. Number 2, tikateera genealogy yaJesu Kristu tichidzoka nayo kumashure, inoisa pachena kuti Seth was the son of Adam, who was the son of God. So ndo vari kunzi the sons of God, vanhu vari kubva pana Seth vakanga vazvimisira kuteerera Mwari, vachiungana vachinamata Mwari, against the dzinza raCain vakanga vari very keen on opposing and rebelling against God's plan. Ndoda kudai kuti tabatsirikana, Mwari atikomborera tibatsire. Amen.